Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani sorry nekurekodha this video ndichifamba asi iupdate yandoda kuti ikasike kusvika kumhuri yeZimbabwe nekuti ndiyo nyaya iri kutenderera iri kutrenda muno munyika yedu yeZimbabwe iri kupisa zvaizvizvi sekuzwa kwamunozvita handidi kunonoka pakufamba nemanews updates ayaya. Vadikani pane video Mukomana uyo abuda streets social media. Mukomana uyo abuda streets social media achitaura iye kuti mhuri yavo yese inoita basa rekucheka vanhu musoro vachitengesa nemari iyo inosvika $600. Vadikani zvinorwadza zvinosirisa. Ndinoda kuti titaure zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Zimbabwe yese yabatikana ende vanhu vari kuti tikuda justice pakutongwa kwenyaya iyi kuti vanhu vavharirwe mujeri zvinoenderana nemhosva yavo. Iye angaitotaura kuti pavanhu vavanouraya ava pane munhu wavanozotengeserawo musoro iwoyo anotori nemari svinu uyo wavanotengesera anozoendesawo kwaanoendesa. Ndokumbira kuti zvandofika mucomment section zvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Da kusiya muchiona video wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here. Ini sahatirari ndichange ndichikasika kumhanya nemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatitene on the notification bell, ndatisheyei mashoko maviri matatu atinofunga comment section kuti uri iwe uri kutonga nyaya iyi. Mukomana uyu unomupa makore mangani vanhu ava? Takati mukomana ndokukanganisa nekuti vakati one day unovapa makore mangani. Iye anga achitaura kuti pakupenga apenge, brand dzake dziritori bow apenge. Vadikani garai makabata chimuti, ndinemwe futi update yomwe murume akauraya vanhu vakawanda futi yandichadzoka nayo. Aya ndo macases atekeshera munyika ino yeZimbabwe. Zvopedzwa sei imwe yachona yasatanism yapinda munyika yedu yeZimbabwe. Zviri kuitika zvakavanzika zvakawanda. Ini sahatirari ndaenda. Much love. Sapani paunoziya iri pawakarasa vatori kona vanhu vakatoraswa zvemusanguso vanhu vacho. Okay, matora moyo sepi right. Saka iwo right, ngatiti wabatwa ndi unoda here kuurayiwa sezvakaita munhu. Akutaka dai ndadaidza zvichonayo. Atizobhenya chonayo. Wewe. Wauraya ndwane zvako iwo. Saka nditi wakauraya mwini, takukuurayawo mani. Unoita? Hapana une banga rako. Hapana une banga. Aujere kuuraya. Bakatagara tatora nariposa tinataura ndokuurayawo zvaita mwini ani. Saka makauraya vanhu 13 muchipa musoro kuna chonai. Saka chonai utori nayo ndi musoro izvezvi. Utori nemari yacho yaanotengesa. Anotengesa kupi? Anotengesa ipi? Right. Umbondierengera vanhu 4 awakauraya kuti ningi mazita awo wokwani kwa makirambo umweni na breasting na breastmo mukunda wacho woko makirambo futi na shai wokwani wokwambia muguni nani na Brindon wambia muguni. Vanhu vauraya veseyo vakatofaniwa erenga futi akatotsirwa vasina musoro. Vasina musoro. Erenga futi amweni unoziya na boy wokwani wambia muguni. Enda futi iwe unombonzani kweyo? Philip office wepi? Ukamanesa tukamanesa. Saka ino unonga uchienda kouraya wotudai kwacho kwatiribai kwane kwachona kwatakatobvegora abereka atozida ndo basa uraira munhu wesiri mwezi mudhara wakabhona saka nyinyi andimuzivi waiza watsikwa nemoto usitsikwa nemoto saka mimi makacheka wao ndize kuranga yakamtora panapa turi ngati musi nina bvungwa yakada wakaita zvokuchekwa nani ndina kungu iwewe nachonai shonai chai nganga shonai nganga shonai nganga ndio mutuma ndio yakakutuma kana mchinge macheka munobhadharwa here tobhadharwa munobhadharwa mari 600 pamunhu pamunhu yako. Saka iwe wakabatirwa kupi? Nabatwa pamashopari hapo totenga ona ro batana ngochifunga kudo kubatana ni muno ro batana na boas wazotiza mana manero boas ndiye wakatiza manero achimbaenda ndiko mabhakara kwamanisa ndo bana
Munobva meso kwamanesa. Saka makatorwa nachona kuya kuno kubva kwamanesa. Ndinakaita zvokubva kwamasviba kwachonai. Kwamanesa kuenda kwachonai. Kufambira basa iroro here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvawafambira? Aida kuona atete ndobva amudi basa here. Akati hamudi basa ndivatete. Ndichonai. Ndichonai. Vatete vanozviziva? Vanozviziva. Kuti makuita basa rekucheka vanhu. Vatete vako zita ravo ndiyani? Catherine. Catherine nani? Catherine Muyambo. Catherine Muyambo. Oh. Ani? Muyambo aira mpu. Zita ana zita rimwe nesene nimwe. Catherine ani? Abazere kana nani kwenyewe. Isiri Muyambo. Catherine Gondai. Una akaganga nacho. Nicho. So anditi una mukondo wafa. Ana chware. Una mukondo wa chware alikuwa mfunda wa. Ona mkazo kwa. Ona kwa chware. Sala yo hama yako ngiri. Wani lumu ya. Ahora sene muyakio. Muyambo. Gondai. Saka iwo mkufunga mchonai iwe wotaura nyaya yako chonai vanhu vese vari pano. Atomorambi. Atomborambi. Saka tikaenda kwachona hembe dzako todziona. Titoriyo. Tuzoziya ngiri dzako. Kumirira mutape musei ndo vashata goa. Chonai unomuziyelo ngamona. Wakadini. Chonai murefu ari mutete ari mutsvuku. Unogara pari. Tikasvike pajopa. Totaro kudheri. Pane mbe yeblue. Iri padhuze nemutara. Nemakisheni mairi. Neshopu itori mutara. Ana chonai unaziya. Ndiye nani? Ndigivi na Tendai na Jeffrey. Andocheka wanacho. Uri pajopa ndiye. Vanocheka vakadere. Anocheka ya. Vana vacho? Zvakanaka. Saka uri kubvumirana nazvo ero kuti uzonopengera. Ini andobvumana zvokuti ndototaita kwashi. Haupengi. Vanozviziva kuti uita basa. Paidocheka. Ndo arotanga nazvo. Baba kwewe. Gonda ini nabangi nganobereka ini. Ndo atamurochekana. Atoriyo. Mamanesa atoripo. Vanocheka kwamanesa? Achacheka akatoramba. Ko watakambozwa kwazafondapo wakaurawa ndiani wakamuura? Ndizvo wakakande murodhi. Ndiyo wakataura nezviri kwai wakazwa wakandorwa murodhi. Kuraise kurangu. Oho waizi aziwatsipa ngemotokari. Asi azi